MyTT has finally responded kuna Bruno Furnitures mushure mekunge aburitsa information yavaishare vachiti paushamwari hwavo muchingozvionera mukomana akaenda kuna Ketina akanoburitsa kuti Tinashe Maposa haana mari yaakaba asi MyTT vakatora mari yemaraunzi vachibva vaisa zvavo pamuchato wavo kuti vamborira zvekutodaro. Akataura kuti MyTT vanoita life yefeki nezvimwe zvakasiyana siyana zvanga zviri mumastreets. MyTT vati aiwaka inini ndakutombodawo kuresponda panyaya iyi. Vati ivo nhasi ndatora nguva ino kuti ndikupindure. Ndafara kwazvo nevidhiyo iyi ndava yataura chokwadi chezere. Regai tiise Bruno achitaura nyaya yacho tozokontinya maziya kuti vidhiyo yavari kurifeya kwairi ndeipi. Kana usingafarire MyTT andwirane. MyTT ndakatanga wazira pa social media. Ndobva ndatofonera MyTT mechembere ndoda ku advertise rochi business rangu. Ndaichitori mufana and I was nobody. Ndobva ndakavapa $50. Yeah. Ndakavapa $50. Chakazoita ndinyatsoda MyTT. Ndovakanditi une shop here ndikati ndine shop asi ndisina shop, ndasina shop. So semunhu anga achangotanga kuita zvefurniture ndaidhila nevanhu ekuti anenge ane chishop chake. So munhu ndauya naMyTT akabva andipandukira. Haana kana shop panapa mudhara papakashata. Haana kana shop imi muda kubaya chilive chenyu paFacebook ibve panapa haana shop uyu. Impavha anotengesa zvinhu zvevanhu MyTT ndobva warova mota ndobva wadzokera. Dai vanga vari munhu ane mwoyo wakashata kwandiri vaibva vototi wakadhakwa uri tsotsi. But she never gave up on me. Vakatoti mwanangu ndokunzwisisa. I understand kuti uyu uri munhu adoti arikuzama kudii kusimuka, arikuzama kusimuka. Chindipa mapicture ndikumaketera ari mapicture kusvika wawana pako. MyTT vakatanga kupusha mapicture mudhara vanhu vaiuya. Ndopa ndakatanga kuwana maclients ekudiaspora vanhu vachitenga. Madhezi acho ndasanda kutomboziva quality. But MyTT could mold me. No, apo nodai no kana ukapiwa mari nemunhu gadzira kusvika ndakunzwisisa kuti she's like a mother kwandiri. Ndipo panobva zero kuti MyTT ndimai vangu hakusi kuti ndimai vangu wekundizvara. Ndovakandidzidzisa kuti chivhura shop hombe register company ndongoti Bruno Furnitures ndeya MyTT. Zvataurwa naMyTT ndozvandoita. Kusapindura kwakusiri kutya asi kuti kubva zvaiitika nyaya iyi I was in shock kuti ndiwe here uri kutaura izvi. Mhosva yangu ndeyekutenga masofa kuChina. Mhosva yangu ndeyekutaura kuti ndakakubetsera waraswa asi sandiwe here waizvitaura wega. Yes, ndakakukumbira mari sekutaura kwako asi mari iyi isingadzoswe here. Sezvo waive mwana wangu chainditadzisa kukukumbira kana ndashoterwa chii. Unotaura kuti wakakumbirwa mota. Sandiwe the same person anombodrive mota yangu here. Kuudza vanhu kuti handina mota because ndakakuti ndiperekedze kunosiya bheti uchiredze nemota yako because yangu yaisipo imhosva here. Mumwoyo mako nezvese zvauri kunyeba haunzwe hana kurova here. Nezvese zvandinazvo muupenyu, mabusiness, dzimba dzangu 2 ndigotadza kuzvitengera mota une chokwadi nazvo here. Matiles aunoreva, even rufu yaunoreva, une sendra wakaisa ipapo, une chokwadi here nazvo iwe. Zvese zvandakakuitira, advertising, the biggest payment you gave me is furniture. Mari chayo sekureva kwawaita muvidhiyo waindipa ma2 cents. Furniture yawotaura nhasi ndo kwakava kubhadharwa kwangu from you. Zvanashingi zvotaura nhasi unoziva kuti zvinhu zvakaitika kare ende waivepo pandakatorwa asi you are bringing back nyaya dzakapera kare kuti undipinze fiye. Heya ndiko kunonzi kurera imbwa nemukaka mwanangu inofuma yokuruma. Upenyu hwangu unoziva ndazvijaira zvekushandiswa ndiri bridge revanhu rinoyambutsa vanhu vazhinji asi matendo acho ndiwaya. Chero varume chaivo ndinoyambutsa kusvika pakunzi hure rine nyika iyi nekuti mwoyo wangu kana ndada ndinoita zvese. Asi zvakadaro zvese izvi hazvingandiwisiri pasi sekufunga kwako kuti ndichadonha nekuti wataura mashoko. Hausi wekutanga mwanangu ende hausi wekuguma. Wakaita hako nekuzondiratidza kuti ndiwe wega wakanga wasara kana poison waizondiisira chetewe. Ndinotenda Mwari azondionesa zvakavanzika.
I wish you well in all that you will do. Zvese zvaunofunga kuti zvingandidonhedze durura uone kuti pane chichachinja here. Mwari waunonamata azokupfuudza mberi. Nezvese zvakaitika muupenyu hwangu nezvandave nhasi, do you honestly think you can destroy me? Simba chairo rekukuitira live ndakarishaya nekuti ndakapererwa, not kuti ndokutya. Nanhasi ndomuka ndozvibvunza kuti ndiri kurota here. Maititi vaiuya nemota yavo nhasi wakuti maititi havana mota. Like really? Uchituka vanhu ndouya kuinbox kukutsiura nhasi woti ndaikutuma. Prophetess Tino chaivo ndiwo akavatora video kwaola ukauya naro uchiti vaindinyeya. Nhasi ndiwo wakuti handiwirirana navo. It is well. Ndakaenda kuinbox ndikati zvelive handite, asi kana ane zvivindi ngauye kumba. Ndaida kunyatsomutarisa mumbondeziso kuti ndiwe here uri kudai. Wati ndipe masofa angu, furniture, kwakudida kwandaiita ndichiadvertiser. What is my payment? Hey, vanondikumbira mari kukwereta. Handina here kumari yandakakwereta ini ndikasa kudzosera. Zvinyowani here kuti ndikweretese pane chashota. I'm not perfect. I'm not the best. But what I know is I try. Kukumbira nekuudza munhu kuti mari yangu yashota ne1000 ndipe ndozokupa are two different things. Waisakumbirwa mari, wakakweretwa mari ikadzoswa. Handitsvaki vanhu ndo vanonditsvaka. Wendidemberera kuti ndivabetsere, ndavabetsera wandimamira. Handifanire kutaura kuti ndakakubetsera, ndofanira kuita muranda ndikasumudza musoro wazvitaurirei. Ndiri kushandiswa, ndosvipwa, ndozviaccepta, asi chiregai kundipenda black kana wawana chaunoda. Handizi rich, but chirega akakunyebera vanhu kuti handina chandinacho. Mashopsi ese ndobhadhara renti nemari yako here. Zvese zvandinazvo izvo zvacho zvaunoti zviri fake, pane mari yako here. Haudye kumba kwangu, asi kangani uchiti ndiisirewo sadza ndiri kuuyako. Mwana wangu wakatuka sandi here, aitombokupa sadza racho. Kana ndiri ndakaukanganisira wadii kutuka ini huri rawakataura kanasi. Huri rakafamba newe pasati pane vaida kuasosieta newe. Huri raipinda newe munzvimbo dzawaisanoitiswa, asi nekuda kwehuri iroro waapano nhasi. It is well. Ndo mashoko amaititi varwadziwa zvikuru vakati naiwe mwana chokwadi wandaiona semwana ndichitobatsirana naye kuti asumuke. Ende iye Bruno akonfirma kuti yes akabatsirwa namaititi, asi nhasi ndiye akumanya kubitterness family panyaya diki yekuti maititi vatengere furniture kuChina. It was a simple statement. Bruno akangokuchidzirwa kanzi anza aifanira kungonyarara because there was nothing to lose. Maititi vai-reacta kuvanhu vanga vavabvunza kuti sei makutenga kuChina Bruno ako here. Ivo ndobvongoti kuti ndiko kwega kunotengwa here. Munhu anoita zvaanoda nemari yake, and pane zvese zvavaitaura izvozvo there was no lie. Chiriwo chokwadi kuti munhu anoita zvaanoda nemari yake, asi vana Tina Dzigwe ana Hunidza naiwo ana chingwa chehondo ndo vakazomeka sure kuti Bruno anobva anyatsotsamwa. Hezvi nhasi taapano. Manetizens ari kuti une ropa rehuku chokwadi. You can do good to people, but at the end you will be the bad person. Now I've changed. I choose myself and peace. I am a happy person. Amaititi Mwari vakuitirai nyasha mapindura zvine unyoro uye tose tinotadza mutongi ndemwari. Pane maaudios anga akucirculatwa ane chikiti all over social media, but voice racho ranga rine yes hint yevoice ramaititi, but kumucheto uko ronochinja zvaita kuti vanhu vakawanda vati voice iri harisi AI generated here. Maishumba vari kuti vanga vasati vapindura. Iyi ndiyo official mhinduro yavo, ine unyoro, ine kushamisika kuti ko Bruno wapindwa nei, munhu wataifamba tese tichibatsirana, nhasi ndini ndashata here. Hamudonhedzwe nemunhu. You were not supposed to waste your energy on this one and this issue. The world knows the truth. Very sorry maitete, but I know kuti upenyu hunoramba uchikudzosa patsitsi nekubatsira munhu anokusvipira mate. Asi nhasi toda kuti iwe uve iwe musvipi wemate uti ine I have helped so many people in my life,
but those same people who come back with very painful devious intentions pamwe pacho kutonokunyeya vodzoka vokubvunza futi zvavakunokunyeya zvacho. Saka zviudze kuti inini kubva nhasi ndakungoita zvineineni. Vamwe vazoti nhai Bruno ka life is not about doing people dirty and pretending it's all good. I just read what she posted. Even after what you did, she's out here being humble, wishing you well, taking the high road like it's nothing. That says everything about her character. And honestly, it says everything about yours too. Look, we all mess up, but at some point you gotta own it up. You can't keep moving through life like consequences don't exist, like people's feelings don't matter. Karma is real, Bruno. It might not hit you today or tomorrow, but it catches up. It always does. You had someone who actually had your back and you played with that. Now she's out here showing more class in one post than you've shown the whole time. That should tell you something. Do better. Not for her. Not for anyone else watching. Do better for yourself. Because the kind of person you become is the only thing that sticks with you long term. Everything else fades. Life is not a game where you can just bend people and reset. Grow up, take accountability, and act right moving forward. That's how you actually win. Bruno azoresponda akati iye. Zvamataura ndazvinzwa my sister. My apologies ndiregererewo. My question is, why is it ndimi mega muri right? Ndimi mega munoitira vanhu zvakanaka. Ndimi mega munongotadzirwa. Kweni zvingani zvakanaka zvandakakuitiraiwo. Ini personally I respected you zvamunoziva. I feel like you want to play victim in public. Kuseri muchiziva chokwadi. Handichauya ndichitaura zvakawanda pano. Pamaiti Bruno wacho ane basa rei. Maida kuiedza kuti chii chaicho. For now, ndagomera pano. So ndo response ya Bruno pa message yanyorwa namaitete ari kungoti iye ngatiregei kubatana nekuseri kweruoko tozoda kuplaya victim. Aiwa bodo, this time neniwo murume mukuru tinogona kuzvimiririra. Imikani nyaya dzacho dzakaoma kungogara munhu ane data nekuti pamwe pacho zvinhu zvinoitika mumastreets umu vanhu vakabatana makola ka iwe usina kunzwa kuti chii chazoitika. Kune vaya vaita watch up to this point kozvichanyadziseiko kupressa subscribe. Thank you guys so much for watching. Please don't forget to like, share and subscribe.